kuma 10 pafani pakaputika box riri apa paputika kudaro ini manzira ndaita ndekuti anzi electrical fault here not sure ndangoita ngozwa. I'm suspecting kuti it's around 15,000 value is 15,000 kuti pakabuda frame ranga rakakura nekuti rakanditadza here kuti ndanda kutotsva saka ndakabva ndangodzokera kumashure saka zvinhu zvaparara hazvo asi tinongoti kuda kwaMwari handiti. Yes, maswera semhuri yeZimbabwe. Nasiri outside studio zvakare tiri munzvimbo yeMbare kuMagaba after tareceive a call from the authorities neissue yemoto waparadza property inowether up to $15,000 zvinorwadza izvi hama. Right, izvi zvaitika paMagaba kuside kunonzi kwaMetso at around 10 p.m. nezuro manheru. Fire brigade team yazosvika 30 minutes later at the scene asi zvinhu zvakawanda zvinenge zvatotsva zvaparara kudhara. Last year we remember very well muna October Mbare Musika market yakatsva zvakare zvinhu zvakapara zvakawandisa. Pasvika Hot Zim Trends News crew chairperson Mr. Christopher Makopa vati iwo havasati vaaware kuti what might have caused the fire vakaendera mberi zvakare vachiti vachalonja an investigation kana situation under control. Asiwo mamwe matraders vati inogona iri an electrical fault. So ngatinzwe zvisere. Right, maswera semhuri yeZimbabwe nhasi tiri kuMbare kunonzi kuMagaba. Right, tiri kuona zvinhu zvatsva pano zvinowetha up to $15,000 zvinhu zvinorwadza hama. Moto uri kunzi watanga na 10 o'clock nhasi mangwanani. Magadzi anga aripo atozoona paine plastic ringe richibaka sekutaurwa kwazviri kuita. Saka nekudaro vanonzi vaaleta vefire brigade asi havana kunonoka zvavo kuuya. Right, fire brigade hanzi yazongoti nonokei zvayo kuconnecta mapipes avo but in fact vakasira zvavo kuuya vakadzima zvekuti chamene vatotaura ivo vakati dai vati nonokei zvaitozokwanisa kuaffecta mamwe matables. Aiwa tinoti thumbs up to fire brigade vaito basa nemazvo. Tinoziva recently pane musika wakatsva tinoziva tese muMbare wakazorinoketwa zvavo but wakatsva nekuzoona manje. Aiwa saka tinoti kuma well wishers vanoda kupa a hand to this community yepaMagaba yatsvirwa nezvinhu. Aiwa tinokurudzirawo kuti munge muchibatsira munongouya personally mova paruoko munochakwai nhamba dzachairman zvokuti kana muchida kutaura navo tiyaisirai nhamba dzenu on our screens then motaura navo kuitirawo kuti vanoda kupa a hand to the community yatsvirwa nezvinhu vange vachiuyo vachibatsira. Aiwa tinotenda, so we'll be updating you on each and everything that will be happening. Thank you so much. Zvakaitika ndezvokuti isi takafonerwa kuma 10 kozi ndogara kuchitungwisa tafonerwa kuma 10 kunzi kuno kune moto ndobva tauya kuma 10 iko tasvika kuno kuma 11 tasvika kuno takabvunza magadhi emunomu takabvunza tiko chii moto waita chii chaitika. Magadhi anogaidha muno akati time dzakauya magetsi kuma 10 pafani pakaputika box riri apa paputika kudaro papaenda frame yakaenda kuside kunobika unawakadza nobika sadza uko saka pabvatsva gasi ranga rine gasi mukati ndo rakabva raputika manje varamwaya kwese uku moto kwese uku ndokabva kubvira moto muno ndo zvakaitika nezuro kuma 10 izvozvo nemanheru. So which means Magadha anokwanisa kualetsawo here hapana zvavakakwanisa kuitawo here kuti vape awareness kune vanhu vari kana kuchizo fire brigade. Magadhi zvakaitika ndekuti pane ka eco cache kari pazasi apa kakavharira nhamba because pakanyorwa nhamba dze-fire brigade saka Magadhi kuti pakavharirwa nhamba dzisikunyatsoona saka vakazoita kutosaidzira ka eco cache kaya ndobva vatora nhamba dze-fire brigade. Saka zvototi fire brigade kutoitenda zveshuwa because yakakurumidza kusvika yange yakauya yakarongeka nemvura udai twasiri izvozvo kadai zvakakwesa uku pamwe dai kwakatosvikawo. Right, baba tiri kuona marasikirwa nezvinhu zvakati wandei nemoto uyu. Zvinhu zvaenyu zvatsva zvinokwanisa kuita semari? Zvinhu zvangu zvinokwanisa kuita $500. Okay. Because second hand zvandohodhawo ma-auction zvemakombiyuta ma-printers ari ma-second hand. Okay. Mama-accessory manhengerekene ma-laptop ma-power pack whatsoever.
Alright. So apa mungaitwa ruzivo kuti moto uyu wanzi watanga sei moto uyu? Ini manzwira ndaita ndekuti anzi electrical fault here. Asa na sure ndangoita ngonzwa. Alright. Ndabauya magesi here ndakazotanga chi moto uyu. Okay. Alright. Saka apa mune insurance here kuti kana kuti secommunity mune kubatsirana kwamunoita here kana mawirwa nedambudziko rakadai so? Insurance hapana. Asi community magarisana takaita sometimes unogona kuona health umwe kuti sorry ukuona 5 dollars ukuona 10 dollars. That's the only way yatobatsirana nayo. Alright. Magarire. Okay. Saka moto uyu uri kunzi watanga nguvai mungaita ruzivo? Ndazofunwa around 11 o'clock. 11 o'clock mane. 11 o'clock mane. Alright. Asi vamwe vantu vatanga around 10 asi phone call yangu yazopinda ma11. Ndizozosera mashure maprogram. Exactly. Already tafanange tiri tatoenda samwe kukini but tatotadza kuti unoorder imwe staff. Nekuda kwechi kanhingi rikaitika kakainstallira. Right. Saka pari zvino ndina security officer venge varipo paitika zvinhu izvi manheru. Saka mukuru mungatitsanangurirawo kuti chii chaitika moto uyu watanga nguvai? Moto wakatanga kuma-around kuma-10 past 9 to 10. Moto uyu zvakaitika ini ndanga ndiri paduty. Ndaioparenda saka ini pandinochengeta pakati rebei kubva uku kunosvika kuseri kwamuri kuona uku. So ini ndakandadzika kuzasuku ndichirwa maoperations angu ndadzika kuzasuku. Ndopa ndakatanga kuona hutsi hwakatanga kusumuka uchibva apapo. Ndiri kumusoro uku. Ndopa ndakabva ikoko ndichimhanya. Ndichiuya ndichiti hutsi moto wabva kupi. Saka pandakanga ndichimhanya pakona pamuri kuona apa pane mabhaketi aripo anga ine mvura. Ndopa ndakakwanisa kutora ndichida kutira kudzimura pandakaona paine moto pamatobheni mairi anga ari apo paine moto pakatanga kubvira moto pacho. So ndakatanga kudzimura bhaketi ndakatanga kudira bhaketi rokutanga rechitu pakatadza kuexploda chimwe chinhu chakaexploda. Saka ini handakasa kuzosvika kuti ndizive kuti chaexplodika chii. Nekuda kwekuti pakabuda frame ranga rakakura nekuti ndakanditadza here kuti handada kutotsva saka ndakabva ndangodzokera kumashure ndakaona kuti moto uyu handichaupfuurira. Pane mumwe wangu anogada oxide wamunoona ndiye akatodedzera kuti moto vachibatsira kudzima. So ndopa ndakatanga nazano ndiri ndifonere fire brigade. Ndopa ndakatora nhamba dzefire brigade dziri apo. Ndopa takatanga kufonera fire brigade vati tiri kuuya maiso. Tikada tigare muestimate vatatanga kufonera vati hatatosvika. Fire brigade ndopa yakasvika moto wakunoku. Ndopa vakati anorya ichitanga kuno ichitangira kuno kutitangira because ndikuona kuti wakagumira apa. Fire brigade yakatanga kuoperata manje chiugarira kubva uku kusvika uku ibva yaunganidza pakati apa. Ndipo vakazodzimira kuopera kwesikoka ichi. Saka tingati chakaexplode chakabva chaita a big flame chingava chii? Inini handidi kunyepa ndikukura handakwanisa kuchiona nekuti chakaputika ndisati ndasvika. Ndakagona kuti so kuti pakaita frame rakakura ndo rakakanda moto wakanosvika kuzobatidza maskebhesi arangari kuno. So handida kuziva kuti chii. Aiwa, saka munoshanda muri vangani pakushanda kwenyu kwavanenge vachitiveya pasecurity? Munoshanda muri vangani masecurity panight? Panight zvazvinoita ambona row ina security wayo. Row iyoyo pane road pakati apa. Iyo row ina security wayo. Iyo row ina security wayo. Iyo row ina security wayo. Dzinotore mazita. Saka ini row ino ndo pandinochengeta achiganirwa nemumwe paroad ishi. Saka mumwe munhu akanzwa anochengeta row iyo yamuna yakasika dzimwe isina kuzotsvaira ndiye akasika kundirespond pandakashedzera kuti moto. So iye ndiye akasika kumhanya kuuya kuzopotera kuda kutira kuti batsiro help yemvura. Ende masecurity officers mazhinji akanzwa So zvakatora nguva yakareba sei kuti fire brigade izoresponda kunguva yavakatora kuti vazouya moto wakatanga na10 handiti. So vefire brigade vakazotora nguva yakareba sei kuti vauye paseni? Havana kutora nguva yakareba, vakangoti ndikangoti maybe 30 minutes to 35 minutes vakanga vasvika. Ndosvika makaona kuti nzvimbo yakatsva idiki nokuti vakakurumidza kuresponda.
vatangira mugamura moto wedu bva vachiusanganisa pakati saka indoti vakakurumidza nekuti vakakurumidza ya zvinhu zvatarasikirwa nazvo zvingagona kusvika kuma 500 US nokuda kwokuti zvinhu kana tichizvitenga tinotenga mune waye vanodhimolisha ingava dzimba angava mashopu angava chii zvinhu izvozvo tinozvitora touya nazvo kuno tozvigadzira futi patsva tozvitenda toita kuti tozvitengesa kumacustomers sokuti muri kuona sekuti chemba ichi semukaka inenge yakaita inengonanga yakangofa kadiki diki asi yongobviswa tongoti isi tauya nayo toinama kana tainama totitengesera futi vanenge vada kuitenga zvichienda zvakangodaro saka zvinhu zvaparara hazvo asi tinongoti kuda kwaMwari handiti aiwa zvinorwadza so imi munotengesa zveplumbing handiti ka chokwadi right zvimwe zvamunotengesa ndezvipo munogona kuzvidoma ine mazita zvaparara ndotengesa mapaipi ePVC atinongotora vamwe tinongoyatora kana kuma auction vanenge zvaauction vazvichinzi achadiwa zviya ndozvatinoenda tichinotorawo tinotengesa machemba tinotengesa zvimatabhu zvima-second hand zvinenge chingozvisanganisawo nezvimwe zvinyowaniwo kuitira kuti zvifambewo zvakanaka nokuti hatingazotengesa second hand titengesawo nezvinyowani kuti zvinhu zvedu zvionekwa kuti ndo zvikutengeseka. Saka chamungafunga kuti chakonzeresa moto chingava chii? Ipapo handingade zvangu kunyepa handingazivi kuti chakonzeresa moto chii nokuti ini ndazosvikawo kuseni kunoku chingonzi moto wakatanga handisi kuti ndizive kuti wakatanga sei handingazivi saka ndo zvandingoti moto handisi wangu kuti wakatanga sei. Ndingati muchidimo moto uchaita kuti utange chinonetsa kunyatsonzwisisa kuti chii chaitika nemhosva yekuti moto waitika kuma11 dzeusiku vanhu vazhinji vane vavhara basa vatova mabasa kudzimba dzavo but tine magadhi tina gadhi wedu anogadha panapa pakaarea iko kanaka bhozi zoti kaevhry column kana gadhi acho anochengeta pano saka column kanaka kana gadhi anochengetedza ipo panapa so gadhi aya anofamba achidzika kuzasuko achikwidza achimonita nzvimbo yake but ari kuzasuko ndo paaona moto kaplastic rangachaedza kuti riri kubvira kaplastic saka pauya achimhanya achiti aone kuti chii chiri kuitika ndopaabva aona kuti mushopu maita moto urimo but kuti azive kuti moto iwoyo wakonzerwawo nei haana nemhosva yekuti yes panapa magetsi tinawo but magetsi tinoti kana vanhu voenda kudzimba anotodzimwa hapana munhu anoshanda panapa usiku magetsi anotorora akadzima so titoriwo waridhi kuti chaitika chacho kuti moto wakonzerwa nei hatisinyatsonzwisa kuti zvinhu zvanyatsoitika chaizvo chaizvo magadhi wacho ndimubvunza kuti iwe pawauya une zvimwe zvinhu zvawaona here zvinova zvava zviri mudhuze kana kuti zvaviradza kuti pane paveswa moto area yacho haisi yekuti pane moto uri panapa hapana itike zvemoto panogadzirwa makombiyuta yamuri kuona atsva emacustomers vanenge vachiripesa makombiyutas avo vamwe vanoda kuzoripesa mafiriji avo pano vanogadzira mabhaudi engoro nemiromo yemagejo emabhaudi emiromo yemagejo pane vanhu vanogadzira zvima-toilet seaters yezi zvomutoilet saka mukatata zvinhu izvo zvezvi zviri unflammable hazvi zvinogona kutanga moto so zvinhu hazvikwanisi kuti zvitange moto watingati pamwe kuda ndo zvakakonzeresa moto saka we are worried kuti tinzwise kuti moto uyu wambotanga sei wauya sei but we are suspecting kuti dzimwe dzenguva togara chimbodzisa hedu vanhu vedu kuti kana muchishanda vanoputa fodya musaputa mabasa make sure kana ukaputa fodya yako make sure kuti waidzima saka tikufungidzira kuti maybe pamwe pane mumwe munhu pamashopu edu vamembers edu pagwange pane mumwe akaputa fodya ngombe sakasiyawo pamwe chigushani chiya pamwe chichiri kuti wemudi utongonikiri matebho atsva panapa E11 but I think maproducts awo muri kutongoaona ndiwaya matebho acho E11 isusu we are registered society iri under Ministry of Small to Medium Enterprise inini nditori panapa one of the board member yeNational Federation Cooperative inotungamirira macooperative ese muZimbabwe so salida padaisa izvozvi tinogara pasi utungamiri tionesana semacooperative industry kuti kana membe yedu ikange yaitawo dambudziko rakadai
tinoasista sei kuti awane kuita continuous nebusiness. Inini semunhu agara muindastry tandidza wawo overview yangu ndichitarisa zvinhu zvatsva panapa. Imanufacturing industry inoi inoti nyange munhu akanonongawo simbi dzake akauya nadzo tinotogadzira choita chinhu chinyowani chopendwa chotonaka. Saka zvimwe zvacho anga ari mamaterials ari at low cost. I'm suspecting kuti it's around 15,000. Right, Magaba market inozivikanwa nemisika iri congested yakabatana zvakanyanya inosanganisira metal shops koyo zvakare carpentry stores nema open air trading points. Murikuona saka yava nenguva ichifesa problems emutaya nekuda kwepoor wiring yetambo dzemagetsi kozvoita zvakare structures achona makeshift structures temporary structures. Right, tozoyo zvakare nekuda kwekushaya zvinopreventa moto kuti kana uchinge watanga pai zvinokwanisa kudzimura. Muri kuzviona manje zvinorwadza izvama. Saka tikukurudzirwa zvakare kuti makanzwa nyaya munharaunda yaMugeri aiwaka tifonerei panhamba dziri pascreen penyu tinosvika nekukasira. Musazokanganwa zvakare kusubscribe nekulike to What Zim Trend so that pese patinoposta latest updates munobva maitwa automatically updated. Aiwa makatikoshera.